zvinosimudza mukombe rudo runopumbuka sepachungana mombe hatazvitendera tiputsa zvigone mbekwazvo zvitechiliwa chero tasingaone murudo bichingototandara neni pasina rudo handimiri tosangana mberi ito zvinopindura muti wachingosunza kuvata nerudo ndanzavongobvunza ndamboda kutsanangura ndashacha ndodudza rakatekanika nechanguvavakudza baba mandivhariro nzira here onarebo I'm fine. And it's my bus. Morning, guys. It's beautiful morning. We are Jenyu. We are. How are you guys? Valentine's special.
pasina rudo handimiri tosangana mberi itosinopindura mudiwa iwezinza wava kuvata nerudo ndanzwavongobvunza ndamboda kutsanangura ndashacha ndodudza rakatekanika nechangu vapinda mumaguta ufambeleni atari ruoko rwangu tiende utangeneni ufambeleni atari ruoko rwangu tiende utangeneni ufambeleni atari ruoko rwangu tiende utangeneni Shirambita apiwa mwana chemberana kamari kuita kamari I'm out sitting on the place utangeneni no you are atari wako wangu tiende utangeneni ufambeleni bata namba iro baby utangeneni ufambeleni batari wako rwangu tiende utangeneni ufambeleni batari wako rwangu ausomusa saliweka kwete bebe ijanindewe akuhapa pinde mumwe batari wako rwangu tiende amzanyeberwe iwe auzitage zvese izvo sanyeberwe maiwe aiwa sanyeberwe idanokuda iwe nokudasha nyangwe vakataura nokuda iwe ufambeleni batari ruoko rwangu tiende utangeneni ufambeleni batari ruoko rwangu tiende utangeneni ufambeleni batari ruoko rwangu tiende utangeneni batari ruoko rwangu
tinyo Diananga mise muna rudiwa shage Shawa piwa na mambira Kulanga ya guti Banando Abana mizalini Sanye berwa Kwita kamari Kwita kamari Abana munano misa shuni Bana kabisa Abana no misa utoro estonyenyiwe Sanye berwe iwe Auzo mosari weka kwete iwe Auzo mosari weka kwete iwe Ichange ninewe Ako hapa pinde mumwe Bataru wako wangu Tiende Ayo achinamba ichi Ichi ndo chinamba manje Amatiti Sizopa Mike Iyo sheka Mukweso family Mukweso family Mukweso family Mukweso Mukweso jete jete Mukweso jete jete amana One more time. Utangeneli, ufangeneli, atalu wako wangu, tiende. Utangeneli, ufangeneli, atalu wako wangu, tiende. Utangeneli, ufangeneli, atalu wako wangu, tiende. Ufangeneli, utangeneli, atalu wako wangu. Tinoda kudana na zvinosimudza mukombe Rudo rinopfumbuka sekwatunga namombe Hatichazvitendera tiputsa zvigone Mberi kwazvo zvitechiviwa chero tasingaone Murudo bhipi zvototandara neni Pasina rudo handimiri tosangana mberi Ito zvinopindura muti wachingosunza Pakufadza nerudo ndanzwa vongobvunza Ndamboda kutsanangura ndashacha ndodutsa Rakatekanika neshangu vapinde mumakudza
Ausomosari weka kwete bibe. Ausomosari weka kwete bibe. Ichange ninewe ako hapa pinde mungu. Matari wako wangu tiendei. Mararaseiko guys, good morning. It's a beautiful morning. Zvangu mukadzi wazizo ari pano pafe alive and kicking and nana prayer requests. Yeah, muri sei guys, muri seiko. Munoziva muupenyu unotoona kuti pane vanhu vanenge vakatokuvenga zvekukuvenga zvekudaro, but ndangouya. It's a beautiful morning and ndakuya kuzotukana zvangu nevanhu, you know. Hazvitibhadhare zvezve, hazvitipe kana sendi, but ndangouya kuzotaura kuti kuna mwana vanotofunga kuti vanogona kutokudhiritsa, but ndangouya kuzotaura kuti amanaka hamudhiritse munhu kana asimuka, hamudhiritse building kana yavakwa. Ndezvekunyeberana zvezvo kuti anzi hey, let's close a page ngatite se. Vamwe unotoona bitterness yavo ka ndiye kuda kutodestroya munhu ane life yake akazviumbira. Mupenyu, if you don't like someone usazonyanya kufunga kuti unobva watosvika pakutoti hanzi ungadhiritse munhu. Hakuna munhu anodhiritsa munhu. Mwari kana ati ndizvo ndizvo, hazvimiswe. Ani mazvona ndakaona zvangu ndaiverenga macomments nezuro ekutukwa ekuundurwa kwamaititi. Tingaundurane zvedu, but zvamunomisa chaizvo hapana. Zvazvekuti hanzi hapana company ichabhuka maititi nekuti vatuka fani. Company ingamiswe kubhuka maititi nekuti hanzi pane fani ratukwa. Musadaro. Fani ndo rinenge ratodenha ropindurwa zvobva zvarwadza. And I love you. I love those who love me. Those who follow me. I love you so much, you know. And it's mongwakana ndichi-address a situation. I'm not addressing to everybody. Ndine munhu wani wandakananga. So if you feel like sometimes I offend you, my real fans, I would like to apologize. But if I'm I will not apologize for anything. My life is not about begging and licking. Whether ndazobva Facebook, I work for myself. I've got my own companies and my own employees. Saka upenyu wangu haumbomiswe nezvinhu zvepa social media. It's just social media kutandara. Mazvona. Ndokudai zvekuti. And if you feel like ndinokutukai, sorry. Only those vanondida. Vasingandide vanondituka ngoma ndiyo andina basa nemi. I will not change. And zvekuti hanzi amaititi vanomiswa. Ndakaona vamwe nezuro vachiripota page rangu. You are joking. Page rangu harivharwa nezvinhu zvisina basa. Zvazvokuti munondimisa in life yangu ndakatobuilda, investment ndakatoita. Zvokuti hanzi tichamisa mabooking vanhu ngavasambuke. I am booked till April izvezvi. Mari ndakatodya. Saka musazvinetse. Hapana company ingati hanzi hatisi kutora maititi nekuti pane mumwe munhu atitisavatori. Anongondida anongonditora. Michato vanongonditora. Iko nezvindine muchato takutosvika tiri muna January naye. Tosvika April ndakatobhukwa. Diary rangu riri kupi diary. Ndaida kukurakidzai diary kuti muone kuti munozvinyebera, munozvifonera. Kunonzi kunyaradzana muzvikona kwamunoita kwekwe. Munozvifonera. Inini am actually booked till April now. Mari ndakatodya. Ene muchato ndoita 500. Funga kuti ma 500 andadya izvezvi kusvika April. Munofunga kuti pane pauchati maititi tipei mari yedu nekuti hanzi pane vanhu vapopota. Popota kwenyu hakuna kana basa kwekwe. Hamusiri munondiraramisa. Manzwa. Munozvinyebera muchifurana zina basa. Ngativharei page, ngatite sei, ngatimuite sei. Inini munhu wandotokwata ndi anoya live. Kwete zvepa social media. Munozvifonera, muna kukosha zvekudaro zvokuti munoda kuchikidzira munhu, kukwatisa munhu kuti hanzi toda mukwatisa kuti hanzi takuda kumudonhedza maititi mas 4. Ndofola ndichibvepi. Ndofola ndichimbobvepi kwamune muchiti ndofola. Kwamune muchiti hanzi maititi mas 4. Munofunga kuti ndiri president here wamunobvisa panzvimbo. Handisi president ini. I'm just a normal person just like everybody. Inini I stand for the truth. Reason why you don't like me ndokudza ichokwadi. Munoya muchindidena ndakakupindurai moti hanzi watipindurei. Imamupindurwe muri anani. Muri anani asingapindurwi. Ngoma ndiyo. Asingandide ball handina kana pressure. Nyaradzana muzvikona anofana kudonha, anofana companies andoitira adverts. Ndikakuti akawandisa zvekuti munonyeba imimi. Kasi muchatoita strike yekufamba companies muchiti musabuke maititi.
Munonyeberana imi. I'm booked already. Iko nezvi ndakatozorora ndine muchato every Saturday kutanga January wakutopera. Ndine mabridal shower iko nezvi ato 20. Motaura kuti hanzi inini maititi havachabhukwi. Maititi vadonha, maititi vapera, musanyeberane kani. Chiko nemi. Chiko muchinyeberana imi. Musanyeberane zvenyini. Ini ndinotokudai guys vanhu zvakanyanya mafans angu haazomboperi. Musambonyeberana kuti inonzi hurricane offense. Takatovaka life yedu, takatobuild. Ende izvozvo zvichatokubhuya zvandikutaura because muda kuti ndiuye kwamuri ndichichema, ndidi zvokuchemedzwa nemi. Maize. Palapa hapabviwe zvekumhanya. Makandimaka kudaro I help widows, vakadzi, shirikadzi. Muda kuti ndidzise upi mukandiblokera page rangu. Muda kuti shirikadzi dzodzo dziende upi. Muda kuti nherera dzangu 150 dzandinobhadharira school fees ndekubatsira. Muda kuti dziende upi. Musadaro guys. Musadaro. Ini nandimbofenda karegedza kuita cash talk. Ndine nherera 150 dzandobatsira. Ndine soka team yangu yevana vanoshaya maititi vana. Handisi kuzomboita give up because imi makandimakira chokwadi. Ende vazhinji makandimakira nyaya zizo. Ndisiyei zvangu ndakaroorwa ndiri mukadzi wemunhu. Zizo anotongondida. Haizi mhosva kudiwa. Edzi yacho yandotaura ndini ndakakudzai. Saka hapana chinomboshamisa zvese zvamunoda kutaura. Musiyei mwana wevanhu. Akatoda benzi irori. Maona. Mwana wevanhu Zizo akatoda benzi namweni wangu Tt-Tiripo. Zvezvo tanzi tichamudza kuti siyana namaititi. Zizo I've been with him for a year. Kuti imi muzouya muchimisa zvinhu, hamumise zvinhu, hamuzana Mwari. Amazvona. Hamuzana Mwari, munozvinyebera, munozvifonera. Karai pasi. Unofunga kuti ndingafe nemacomments kutoturikidza vamwe kutoita maghost 2020. Ukaona munhu achigara pasi kuita maghost 20. Munhu wani kugadzira maghost 50 kuti toda kuva tazoba wana. Munonyeba, musanyebe. Nandimbodi zvokuitiswa. Ina handidi kuitiswa ini. Musada kumbo, musanyebe zvenyu. I am booked. Ndakatodya ma5 emuchato kusvika April. Hapana munhu achati hanzi handichakutorei nokuti pane mumwe munhu ataura. Munonyeberana kuti hanzi ma-endorsements. Imi ndine ma-endorsements kunana chicken grill kwese kwekwe. Murunzwa. Motanga kutaura kuti hanzi tinomisa ma-endorsements amaititi. Memuchimamisa muri kupi? Musasimbisane muzvikona mani vanhu imini. Ngatitomboplaya song hanzi haachabhukwe. Haachabhukwe nani? Ndikutoenda naZizo ku-UK izvo zvimchokotaura zvekunyeba. Unozvifonera Utangeneli, ufambeleli, ataru wako wangu, tiende. Utangeneli, ufambeleli, ataru wako wangu, tiende. Utangeneli, ufambeleli, ataru wako wangu, tiende. Ufambeleli, utangeneli, ataru wako wangu. Tinoda kudana na zvinosimudza mukombe. Rudo runopfumbuka sevatungana mombe. Hatichazvitendera tiputswa zvigone. Mberi kwazvo zvichachiviwa chero nasingaone. Murudo bhimbi chingototandara neni. Pasina rudo handimiri tosangana mberi. Ito zvinovapindura muti wachingozunza. Wava kuvadza nerudo ndanzwa vongobvunza. Ndamboda kutsanangura ndashachandodutsa. Rakatekanika neshangu vapinda mumagutsa. Utangeneli, ufambeleli,
Chinhu chinomakirwa munhu muupenyu chokwadi, munhu akataura chokwadi anonzi akaipa, but isatiregedze nekuda kwevanhu. Vanhu vepafacebook vakatosiyana nevanhu vepaupenyu. Ini ndinotofamba kwese and the people love me. That's a fact. Ndofamba kwese kwese kwandada maize. Saka zvekusoro nyeba uchingotukwa nemaghost epafacebook kuti tinorarama reality. Ini upenyu hwangu ndakatoumba. Murume ndinaye, vana ndinayo, life ndinayo, Land Cruiser ndinayo, vitsi ndinayo, zvese tinazvo. Saka mutsambobva mungoti maititi vachapera panonaka. Panonaka takatopagadzira, chero pakazopera takatopedza. Tingoripo pakufadza vanhu chete. Ani mazvona. Asi ngadi ngaaregedze. Nani ngauya uzonzi hanzi tasori kuti hanzi chi. Tasori kune munhu pana akambondipa $1 ndofushandira inini. Emashops pajoina ndine makambani. Ndonzita vanhu sori kuda kungofadza vanhu nokuti maudzwa chokwadi you don't want to accept. Muda kuti ndite muranda, handite muranda wemunhu, handisi muranda wemunhu ini. Ndiri muranda waMwari, muranda kadzi. Kuti una mwachuya nekuinbox kuzondituka kuti bitter, you are very bitter, let me tell you. You know when you don't have a job, honestly you are very bitter because mune mabasa chaiva mwanhu. Mungadai musingamboswerere kushauda munhu. Kunoshauda munhu akuita sei? Ende munhu wana anenge apinduru. Muda kutenga nyaya yemunhu wana. Munhu wani wacho munhu makambomerera mba kwake kunomutengera chingwa nemukaka. Musadaro so. Bvumai kuudzwa chokwadi. Isusu tofira chokwadi ana basa nazvo izvozvo. In life yangu ndakatobuilda imba ndanayo, everything I have. Don't even think kuti pane pandichatambura. I have a house I already built for my kids. Andingambonyanya uchemera Facebook kuti hanzi aiwa inandisi type yacho. Itwa isori nevamwe neshamwari dzenyu, handisi shamwari yenyu ndoswera ndichikuita isori. Kana muchidhiniwa neni bozve kuti ana pressure bora mberi. I cannot suffer because of people. Hapana munhu akambondibatsira mulife yangu, ndaingostruggle ndichisonera vanhu, ndichitengesera vanhu zvikapanda ave panapa. Haisitomborika kana mari yemunhu mazvona. Zvemaendorsements zvakazoya later. Handisi kurwira zveuendorsement inini. Ndozviendoza ndega amazvona. I endorse myself. Ndingafire vanhu vasingandipe kana sendi. Panonaka ndakagadzira kare, imba ndanayo, mota ndinadzo amazvona. Saka ngasoro nchikwatiswa kuti hanzi musamubhuke. Imi I am booked till April dzikamai. Nani mbonogadzirwa face yangu, ndakutonogadzirwa face. Vamwe vanonditukira mapundu. Indodiwa nemapundu angu, zizvo akatondirora nemapundu angu iwayo. Zizvo akandorora nemapundu akandorora needzi. Moswera zvemapundu angu nemamax. Toraramira mapundu here isu. Nzanzi ndosaka mune mapundu. Asi upenyu ndehwekukombita zvemapundu. Upenyu hauzi hwekukombita kuti nemapundu mangani, ndehwekukombita kuti une chii, kwete kuti hanzi une mazipundu hezi saka ndiMwari akandipa saka ini. Munganimakira saka rangu nekushata ikokoko ndakangowana wana anondida. Ndakangowana anondida. Life is moving. Morning. Sungauya. Saka ndiani nhasi anondigadzira face yangu. Uya unditema blouse iwe. Oda kuita. Ndiani mwana anoita mablouse. Adati kwa full face. Oh, Craigie. How are you? I'm great. In the poor band. Adina kutwa moresa ikrigu. Magadi kuma fans.
Ndipo bhanzi shamwari. Kudare tea tea. Mira ndingodya yakadaro. Unakadaro tea. Use. Fig is too handsome. Anzi kuna ma Menwana nengadyi. Kudya mabhani. Endari kupisa. Kupisa unaka. Buda kuita mabhurazi. Delivery. Delivery. Akashakamirira munhu cheche. Mabhurazi. Just. Ngara. Saka uri sei? Ndokufamba here basa. Sikana muchiya so zvofara. Andita. Ndokufamba kwabasa wako. Wakati mbogadzirwa ma-eyebrows nadeliwe. Muri sei? Kasi sei mabasa? What? Meizochaya? Kana ivo mama ane bhanzi rikuita kupisa ini apa papuka kwakakwiribira pamuka kwakakwiribira awaima I'm great. Maya kuzopeniwa peniwa. I like your nails. Thank you. They're very nice. That's gonna ndise my brows. Guys, I can't go to what see. Zimbo nice kwa. Ndapiwa na Craig. Imi. Nimeiswa my lashes. I am preparing and I don't know how many I'm going to do. Amazing. Hapana nondidzikamisa munotozvinetsawo zvinhu munotozvinetsa zvinhu zvekuti vanzi macousins muza vanhu vasina mabasa ndozvavanoita bosi hatirarame mufacebook torarama kumba ngadzikamiswe nei vanhu vanoda kutyiwa zina basa macousins echi macousins mungatoite congregation yekutuka munhu wamusingazivi. It's very fun. Mufungati mungatorarise munhu pambedha nokuti hanzi makamaka munhu kutoita timu yekumaka munhu. Shame, it's a shame. Inechitoda anouya pafeya futi ndinayo tinongoridzirayo mungarwadziwa kuti hanzi ndatsiura munhu kuti ndite muranda wenyu handite muranda wenyu. Yazviramba zvekudzikisirwa nemunhu asingandipe dhora. Indorespecta vanhu vanondipa mari vasingandipe mari hanonasa nevanondida chete vasingandida nowe vasingandida handitori nobasa navo and I won't lick anyone. Izvozvo zvamatuka zvabvisei. Izvozvo zvamunenge mandishaudha kudaro and then what? Izvozvo ndiri kutogadzirwa muvhesi yako mari yacho maisi yenyu. Anonzi pa-Craig Studio. These guys, they're very good. Vanoita
ko name ngatotaure zvimwe tisiyane nezvisina basa zvevanhu vasina basa kana vasina mabasa anonetsa. Pane amai vauraya vana vavo nokuti vaona murume akarara namaid. Eish. Ungatoitiswe BP nevanhu vepafacebook. Ipapo anenge achiposta asina kana pekutangira, utofunga kuti todyei. Apa rutuka munhu akazadza firiji nenyama. No, kuti vanhu vana kutokwana chokwadi. Pane mukadzi auraya. How far true is that story? Nekuti aona murume akarara nemaid. It's very sad, isn't it? It's very, very sad, Anna. Why, but? Mono. Chimunobva watsama kudaro kuvana vanozivei. Ndipewo mvura kana ivasikana. Ndipewo mvura. Wakundiita? Okay. Zvandibata guys, honestly, zvandibata. Chero waona murume wako akarara nemaid ko wadi ungozviuraya iwewe. Zvandibata guys, to be very honest. Aruma vantu munoona kana ndizotaura kana maona ndakuzopengera varume ava muchitanzi amaititi benzi kuti unorara nemaid waitwa sei ende maid yacho wadi kunorara nayo kunze uku kuti mumba. I'm yet to find out. It's very painful. If it's a true story, nditombosvika kuzvambozi nyaya inobata muzivi. Nyaya inobata. Akamisa poison, anzavamisa poison. Kuti saka inini ndakwenda zvangu handikuti vanhu vangu vasari vachichengetwa namaid. It's sad, it's coming. Nanda kumbotaura nemunhu afona. Network iri kunetsa. Saka inimbopodiwa asikana. Mapodings akutogadzirwa yatimbopodiwa la. Unombofana umbochenawo uchimbobuda nemadhodha. Tinozotaura iyoyi nyaya yacho iyo. Hanzi tinozoidhiskara ndapedza kupodwa bo. Kana munhu uchipodwa unoda umbokatofona ndiwazvona. Ndichipedza. Wakamira inini? Wakamira ndikate guys, bye. Mira indimboita tozotaura nyaya yacho.